Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages iri seiko weekend yenyu. Ndati ndige ndichikupakurirai zvirongwa musi uno uri musi weSaturday kuitira kuti pamunenge muri pamba muchiita tumabasa twepamba munge muchizova makateerera ma-confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndine secret yandinayo apa ndava kutofunga kutopfimba hangu uyo ainge ambori mukadzi best friend yangu akasungwa zvake ari kujeri, atova nemakore arimo mujeri, ende chakakonzeresa kuti ange achizosungwa ndini after ndamunzwira godo nekuda kwekuti ainge aine business iro raainge akatanga, zvinhu zvandainge ndisina kumbogara ndakafungidzira muupenyu hwangu kuti angazokwanisa kutangawo business rakadaro ratainge tichingogara tichingotaura nezvaro. Nyaya yakatangira pakuti tainge takamboshanda tose pane imwe kambani, then iye ndokubva achizokasika kudzidzira kubata-bata, then ndokubva achizotanga kuita mapiece job. Saka godo rangu rakatangira ipapo pakuti ainge ava kubata mari. Unongoziva vakadzi kana kuri kunzi umwe waunenge wakamboshanda naye akatanga kusimukira, vakadzi vanenge vava kungotaura, vane kamwe kakutaura kekuti kanenge kachingokurwadza, anenge ava kungocomplaina. Saka ndakazoenda ndikanotaura nefriend ndikati shamwari ndipinzewo mumadhiri ndikwanise kupotawo ndichiwana zvekuita ndinge ndichizowanawo zvimari, sezvo zvaunoziva kuti zvimari zvatinowana zvepei zvinenge zviri zvishoma. Asi iye akaratidza kuti ainge asingade kuti tinge tichizoshanda tiri pamwe chete. Fast forward, akazobuda muprovince umo mandinogara muLimpopo, ndokubva achizoenda kuJoburg, ndiko kwaakazonoita mari. Akatanga kuirirana nevamwewo vainge vachiita zvehumalayicha, apa rainge riri business rataigara tichingotaura nezvaro tichiti asi kana tikatanga kuita zvehumalayicha tinokwanisa kutofa nemari. Saka paakatanga business akabva achizondiudza kuti ainge aine motikari yaainge akatenga yaainge ava kushandisa. Saka chainge changosara chete yainge iri trailer. Ndakatomubatsira akazotoiwana ikoko kuJoburg, ndokutotanga kutotakura zvinhu zvevanhu achizviendesa kuZim. Ndaitarisirawo kuti ainge achazondipawo something kana kuti ainge achazonditi taifanira kuti tinge tichizofamba tose kusvikawo ndichizowanawo yanguwo motikari tichingoitawo share yemari iyo yaanenge abata, even though ndainge ndisina kana cent randainge ndakamboisa pama-contribution, but ndainge ndichida kuti ange achikwanisa kundipawo something. Saka paakabva achizotora tsano vake vakatanga kufamba vari vaviri, ndakabatikana because aitozviziva kuti license ndainge ndiinaro, apa ndini ndakatomudzidzisa futi kutodriver. Saka zvakangondibata ndikatanga kufamba mumasowe ndichienda ndichinobetserwa munzvimbo dzakaita sana Greenside, ndichimuvakira minamato yekuti ange achizobroka mubusiness iro raainge ava kurana, ndichida kuti ndige ndichizoseka mangwana ndichiti hakuna kwazvaisvika takakuudzai wani. But akatotanga kutorana business, akatoita motikari dzake mbiri, imwe yainge ava kufamba natsano, imwe ndiye ainge ava kufamba nayo. But akabva achizototora zvekare muzukuru wake akatotanga kutofamba nemuzukuru wake. Ndikatoona kutoti ndainge ndisingazotowani mukana wekuti ndinge ndichizoshandidzana naye. Mudzimai wangu akatomboti, ko iwe unogotarisira kudya sei nekuti hauna kumubatsira paakatenga motikari? Ndikati ko ingawani, rainge riri business ratainge takaronga tichiri tose, tikati anenge atanga anobetserawo umwe kuzoti ange achizokwanisa kusimukira. But mudzimai wangu haana kuzviona saizvozvo. Fast forward, ndakazotanga kuronga sezvo ndainge ndaona kuti izvi zvekushandisa
minamato kuti asakwanisa kusimukira mubusiness zvainge zvisingashandi, because by then akandiudza kuti ainge achitarisira kuti ange achizotenga motikari yenumber 3 iri Hilux zvekare ikoko kuJoburg. Nyaya dzekuudza vanhu zvose zvaunenge uchironga, unokwanisa kutoudza munhu waunenge uchifungidzira kuti itori brother yako but usingazivi kuti anenge asingatofariri kutobudirira kwako. Ndozvakaitika ipapo. I started discouraging him, ndikamuudza kuti dai asiyana naro business rehumalaisha nekuti zvaikwanisa kuzomupinza busy in the future. Akati how, because iko zvinozvi ndatova nemotikari 2 plus ainge akatotanga project rekuvaka kuZimbabwe, saka zvaindibata mukoma zvokuti pose pataitaura iye aingofungidzira kuti ari kutaura neshamwari but asingatozvizivi kutoti ndainge ndisingatofariri kutobudirira kwaainge achiita. Ndakazoronga zano one day, ndakangoti ndakagara ndainge nditori hangu mune rimwe group, ndobva ndakabva ndachizoona update mugroup randainge ndiri rematruck driver, pachinzi painge paine umwe driver uyo ainge abatwa paboda ainge aine brongo. That was when an idea came to my mind. Ndikati but how come kana kuri kunzi ndikatenga mabrongo angu, sezvo dzimwe nguva ndaipota ndichimutsvakira vanhu vanenge vachida kubatisa zvinhu kunoku kuLimpopo, zvimwe zvacho zvaitogara pamba pedu then ozodarika achizozvitora, even though aizongondipawo commission but aikwanisa kungondipa kana ka 300 rand. What is that pamunhu anenge akabata kana 20,000? Saka ndaitoona sekunge ainge achitondidzvanyirira. I wanted more. Pandakangofunga nezvayo nyaya iyoyo, ndakabva ndati kuti ndinge ndichikwanisa kubuda ndinofanira kuti ndinge ndichiwana macontacts ekuborder, then ndobva ndachizoita tip off apo paanenge ava munzira ava kuenda kuZimbabwe obva achizobatwa aine mabrongo. Zvakanditorera nguva kudonedza munhu mukoma, haumbomudonedzi ne1 day, unonyatsokuronga zvinhu zvako. Ipapo mukoma ndainge ndava serious. Mupolokwane mune rimwe group readvertising ririmo, ndaigara ndichingoadvertisa kuti vane zvinhu vari kuda kubatisa zvinhu, tine motikari yedu iyo inoenda kuZimbabwe. Vanhu vainge vava kutouya ndichitounganidza zvinhu, iye achiuya achitora zvinhu. Akasvika pakutenga imwe motikari, haana kukwanisa kuzotenga motikari yainge achiti ainge achida kutenga because akati mari dzainge dzisiri kubatana. Ndikati iko zvino zvichiri kutochema, iwewe uine motikari 2, ndikuda kukudonedza mufana wangu kusvika usisina kana chinhu. Unofanira kuti unge uchizodzoka, unge uchizokumbira murunguru regerero. Ndo utsinye hwandainge ndichida kumuitira panguva iyoyo. Saka ndakabva ndachizotaura neumwe muzukuru wangu uyo zvekare anoshanda muBeitbridge, ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achitsvaka mapurisa asina corruption ainge achazondibatsira kuti ange achizosunga best friend yangu. Muzukuru wangu haana kundibvunza zvakawanda, akati okay kule, ndichazokuudzai kana ndikasangana na anyone kunoku anokwanisa kutibatsira. Haana kana kumbotora mazuva, akabva achizondiudza kuti ainge asangana nevamwe veanti-corruption, akati ivavo vanotonetsa kuti unge uchizovapa chioko muhomwe nekuti vanobhadharwa according to vanhu vavanenge vasunga vaine zvinhu zvisingatendedzwi kupinda muZimbabwe zvakaita semadrugs. Saka kunyange ukada kumupa mari yakawanda inenge itori shoma because vanoshanda nemabonus avo avanopiwa kana vasunga vanhu. Ndikati iri muzukuru. Saka akanditi iye munhu wacho ari kuti haakwanisi kuti anga achitaura nemi direct because kana neni mafone numbers ake handina, ndinotoita zvekutoenda kumaoffices kwavo ndichinovapa maupdates. Saka maupdates ndainge ndichipa muzukuru wangu pamamovements ose avo ainge achiitwa nefriend yangu. Apa muzukuru handina kunge ndakamuudza kuti iset up, ndakatoita sekunge friend yangu ndo rainge ratova business rake iroro rekuti anotakura vana brongo uye zvekare nemamwe madrugs nemamwe avo anozogadzira madrugs akaita sana nyaupe muno muSouth kana kuti dombo kuZimbabwe avo asingatotendedzwi zvachose. Saka iset up
yandakaita ndakatora nearly about 5 months ndichingoronga chete ndichitomboenda kuborder ndichinotaura nemuzukuru wangu. Ndihwo utsinye hwandainge ndiinahwo ihwohwo. Ndaiti pose apo pandaienda kunodhindisa passport yangu ndaitomeka sure kutoti ndatotaura naye kuti ange achiramba achienda kuma-offices evanhu vanoita zvema-drug busting paborder so that friend yangu ange achizobatwa. Ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa ndainge ndiine kamari ako kandainge ndakaseva. Ndaiti pamwedzi zviya kana ndawana mari mudzimai ndikamupa mari ndaibva ndachizoti 1000 honde rangu ndobva ndaisa paside. Ndakazotanga kufamba mutown ndichitenga mishonga like vana brongo mumafamasi akasiyana siyana ndichiunganidza. Ndakatokumbira umwe muchinda uyo anogara kunonzi kuWesternburg ndokwainge kuchigara mabox acho iwawo. Ndakamuudza kuti ndainge ndafunga kuti ndige ndichizotanga business rekutengesa vana brongo kuZimbabwe. Iyo akatoti kana zviine mari ainge achida kuti ange achizozviita. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwake ndikazoisa zvinhu mumasaga ndikatonyora mazita evanhu vefake. Ndainge ndakatotenga imwe foni ndikatoregister WhatsApp yefake ndichita sekunge zvainge zviri zvinhu zveumwewo mukadzi uyo ainge akandibatisa zvinhu izvozvo. Friend yangu haana chaainge achiziva, akazodarika achizotora zvinhu zvandainge ndakaunganidza zviri zvevanhu ende zvakatonyura zvinhu izvozvo because motikari dzake dziri mbiri dzakazotorwa. Akaitawo munyama mukomanachi wekuti paakauya kuzotora zvinhu izvi akauya ainge aina tsano vake vainge vachidriva imwe motikari iye achidriva imwe motikari. Saka pakuzonolodha kwatainge tava kuita zvinhu I made sure kuti motikari dziri mbiri ndakaita share yemadrugs kuti mune imwe motikari ndakaisa mamwe madrugs mune imwe motikari ndikaisa mamwe madrugs because ndakatoona kutoti wainge utori mukana wekuti ndinge ndichitongomunyudza motikari dzacho at the same time because ndaitozviziva kuti it's either anotorerwa motikari kana kuti iye anosungwa. Saka vakabva vachizosimuka vakomana vava kuenda kumusha. Ndikabva ndachizoita tip off kune muzukuru wangu ndikabva ndati machinda aya asimuka. Iyewo akabva achizomhanya ndekubva achizoenda akanovaudza kuti painge kuine motikari dzainge dziri munzira dzichibva kuSouth Africa dzainge dziine madrugs dzainge dzakatakura. Vakomana vakati vachingonopinda mubhodha vainge vakatomirirwa nechekare ndokubva vatosungwa. Mukoma mapictures akatombotenderera pasocial media. Mukomana akatosungwa haana kuziva kuti yainge iri set up yandakamuita nekuda kwekuti kana uri malaicha hapana paunozombobvendenyura zvinhu zvevanhu unongokanda mumotikari usingazivi kuti mamwe acho anenge atori madrugs. Chaainge achingoda yenge ingori mari yake chete ende ndakatobhadhara mari ndikati zviri nani kuti ndige ndichiita losi than kuti ndirambe ndichingoshainirwa nemunhu wandakatrena pabasa. Akasungwa mukoma, motikari dzikanyura zvimwe kuda dzichitori kupolice camp kutaura kudai dzakatorwa motikari. Tsano vake vakazobuda mujeri because ivo vakangoti ndingoriwo driver handina chandinoziva. Iye ndokubva achizotonyura. Ndozvandakaita izvi mukoma. Kana wasimukira usati kana wasimuka wasimudzwawo naMwari wokanganwawo vamwe vako kana kuda kuita kamwe kakuvhaira so nezvaunenge wakatenga because vamwe vakaita sesu tinokwanisa kana kutongo kudonhedza ende hauzombofi wakasimuka. By the time paachazobuda mujeri munoti achawana mikana ichiri yakamumirira here kana kuti vamwe tinenge tatovafa neupenyu. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we zvinoitika ende zviri kutoitika. Let us hope kuti tese tine nzeve tiri kunzwa. I think the best way is to always keep your life private and keep everything secret. Ipapo paakaenda kuJoburg afunga kuita zvowo malaicha dai akangozviitira zvinhu zvake akanyarara ari ega.
asingaudzi vanhu, pamwe angadai achiri kuita zvehumalaicha kutaura kudai. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi zvavasingazivi about your life they can't destroy, but once they know something about what you have achieved they can easily destroy. Ngati taurei nezvayo nyaya iyi mucomment section, but ndabatikana komana kuita setup inorwadza kudaro, motikari mbiri dzikatonyura sekutamba sekuseka. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndakashanda samaid ndichishandira imwe mbinga iyo ine nyoka yainge ichigara mumotikari make. Aiva nemotikari yake yeblack yainge iri Ford Ranger muSenton, ndimo mandakashanda. Pandakatanga kushandira murume uyu mukoma, iye akatongondinhongawo mustreet, ndaitawo zvekuenda kumarobot ndichinomaketa. Saka musi iwoyo patori nemotikari yakatongomira yainge iri Ford Ranger yeblack. Ndokubva ati ainge achida one munhu ari kuda basa but ari wekuZimbabwe, takamhanya. Ndokubva ati hamuiti zvekumanikidza kupinda motikari mangu, ndinosarudza wandinoda. Akabva atanga kutitarisa, akatoita zvekutoburuka. Ndokubva ati iwewe newe, akasarudza umwe mukadzi neumwe murume, akati ndoda kuti munge muchipinda mumotikari, ndikuda kuti munge muchizoklina pamba pangu. Tasvika pamba pake muSenton, ndobva tatanga kuklina. Baba vatainge tiinavo ivo vakanzi vange vachiklina panze, isusu tainge tichigeza mawindo uye zvakare nekuklina imba apa yainge yakakura riri zimansion. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichizova maid wavo. Baba avo vakanzi ndo vainge vachazova garden boy, but vakangoti vangopiwa first pay ndokutoenda kuZimbabwe. Havana kuzodzoka futi muSouth Africa. Mafone numbers avo ainge ava kusaita. Takanzi tainge tichazopiwa ma9,000 pamwedzi, but gardener ainge achipiwa 10.5 sezvo ainge ari murume. Saka nekufamba kwenguva ndakazonzi basa rangu rainge riri rekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiuraya huku. Ndobva ndangosiya chidish icho chinenge chiine huku yandinenge ndauraya pavement kufront. Saka ndainge ndichiita saizvozvo kusvika vachizondiudza kuti pamba painge paine nyoka iyo inogara mumotikari iyo yaingogara iri mugarage iri yeblack Ford Ranger. Vakaenda neni mugarage vakabva vandiratidza kuti mainge mutori nenyoka iyo yainge irimo mumotikari. Vakanditi ndo inopota ichinwa ropa. Kubva zuva iroro mukoma ndainge ndava kutozviziva kuti ndo basa rangu iri randinoita panapa pamba. Nyoka yacho yainge iri hombe, yainge iri yeblack. Ndainge ndisati ndakamboona shato yeblack mukoma. Saka nyoka yacho yaiti makuseni every morning before 6 AM ndaifanira kucheka huku, then ndobva ndachizoisa huku iyoyo mukadishi, then ndobva ndachizonogadzika dish iroro pafront kuri kusaidi kwekugaraji. Then dzimwe nguva nyoka yacho ndaitoiona ichitobuda mugaraji. Kuti nditi yaibuda sei mugaraji handizivi, ndaingoiona chete ichibuda mugaraji yototanga kutodya huku nekutonwa ropa. 9,000 yandaipiwa pamwedzi mukoma yaiva iri mari yakawanda makore acho iwawo, but kuti ndikuudzei kuti ndakaitei nayo mari iyoyo, hapana kana chandakaita kusvika ndichizorwara ndichizomiswa basa ndikamboenda ndikanogara kumusha kwenguva yakareba. Ndakatadza kana kuforoma 1 chitina kurovesa zvitina, even though ndainge ndichiwana mari yakawanda. Ndakazodzoka mukoma nanasi uno ndichiri kushanda muno muSouth Africa, but mari yevanhu ava vakaromba, kana ukashandira munhu akaromba hauna chaunofa ukakwanisa kuita mulife. Ndakazvionera ndega. Ndakazorwara zvisingaite apo pandakaenda kumusha, zvekuti kana hama dzaitofungidzira kutoti ndiko kwainge kwava kutofa kwangu, because ndaiti kana ndikadya ndaidzosa chikafu chose. Ndakaonda ndikaita sekunge ndainge ndiri HIV positive, but nditori munhu
ainge asina kumbogara akabatwa chirwere cheHIV, but ndakazotombonzi ndaifanira kuti ndinge ndichingonwa mapirits because vainge vachiti zvimwe kuda chakawanda mumabhonzo chirwere. But ndinoda kutenda Mwari because kuvillage kwedu kwakazouya mamwe mapastors avo vainge vari veimwe church. Please do not mention the name of that church, inozoita sekunge promotion. Saka ndakazongotorwawo nehanzvadzi yangu akaenda neni kuchurch ndiri mubhara. By then handina kana chandainge ndichaziva kuti ndiripi. Ndokubva ndachizonamatirwa. Mushure mekunge ndanamatirwa ndikatanga kupora. Chinongondinetsa to this very day, ndinokosora zvisingaite. Ndinoita sekunge ndinopota ndichimarwa pachest pangu. Ndo problem chete yandiinayo yekukosora, but Mwari vakandiporesa. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakamboshanda as a maid muJoburg. Zvakangooma. Hanzi mari yemunhu akaromba, mari iyoyo haina kana zvainoshanda, kunyange ukapiwa yakawanda sei haifi yakashanda. Let us talk about this in the comment section.